Iyo ndiyo situation right now. Musikana ari kuvhara kumeso kwake mushure mekunge avhiringwa atorwa neCID Mutorashanga iye pamwe chete naGiribert Shumba. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Rekai tingoti gagaga atiwane kurara naika. So Queen of Peace vanyora nyaya yavo vakati vane inside information iri kuti musikana aiva nemission yekuchichidzira vanhu nekuda kukwana-kwana. Uya imbobuda paTV ndiye akavati huyai mukwane-kwane ivo honorable vedu vaya. Shumba vakatora mifananidzo yamai vachitaura nababa. Vaifanira kukumbira mvumo. Vakaudzwa kuti musatore musina mvumo. Ivo vakakumbira nechemwoyo. Vakati ndiri celebrity saka torai aShumba woye. Twitter ikaita meremere. Hofisi ikashamiswa nemikicha dzakanga dzakutenderedzwa. Kana ndiri kunyepa ita live, pedzisa wega nyaya yako. Sim celebrities kumapeji kwenyu munotonga, asi mukaenda kwevamwe tereraiwo zvinotaurwa nevamwe. Ruzivo nerusha rwakawandisa. Ketina anyora akati hehede Mwari wemunhu wese chero zvidhakwa, ndiMwari wemunhu wese chero zvidhakwa. Hanzi kubhomorwa mhuri yese kune ruzvimbo rukuru kurakashwa zvokurakashwa zviyi. 2 days mhuri chirakashwa. Bayai live kana makatitarira hama dzaAncestor dzine juice ndati kana mazogara musatambe okuseenzesa mazita evakuru. Jones taura ka iyi vakuru havangotenderedzwi zvechiwaiwai. Tata yena fagi yejele mucharereka dzungu. Hama we hanzi Ancestor vakabhogomoro vakarira segurwe ichiti miyo neuko tikiti chiri kusaiduko. Mwana uyu ihurumende. Tine hurumende munhu ndati Mwari wezvidhakwa ahoi guru ndoro riripiko. Kana musina kurakashwa mukazvimba face musha wese ndati bayai live mutinyadzise. Ndati tata yena faka ejele. Bandi everywhere. Your friend is next. Garambe ka achibata kumusoro again. Tione kuitwa bogo regai ndiuye live. Saka Ketina wapromisa vanhu live akati ari kuda kuya neinformation. Ndofunga atosonesa chimwe chijuzi chekudzokera kuchikurubi imikani zvakaoma. Saka nyaya yacho ndiyoyo yekuti vasungirwa kuti vakatora picture vasina kupuwa mvumo nababa. Ndobva yatekeshera zvakadaro. Please do leave your comments on what you think. Zvine basa reiko kuti munhu unenge wangotorwa kaane mukuru wenyika muchiti tiri tese muchivakorokotedza pamabasa akasiyana-siyana. Sisika vakamira vakataura vakati ivo ndo vamwe vevanhu vakatanga Young Women for ED pamwe chete naSandra Ndebele ava vekumboekta kustudio 263. Saka kana varivo vakambozviita vachitangana neYoung Women, ndifungi kuti unombonida kukumbira ndokumbira kuposta picture since you are part of them. But zvinoratidza kuti pane kakunyepa-nyepa. Zuro ndizuro Tinashe akaroora nemari yake. Zuro ndizuro zvakare kwanzi ndachata naShumba. Hitiro yandinyorera tsamba maWhatsApp zvinhu zvacho nhema dzacho dzinenge dzakati wandei.